iruntu. Muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare ndakakubatirai nyaya haindozvida manje zvenyaya izvi inonzwa ndinobva ndanzwa kuvaviwa kufara dzimwe nguva ndopa pateta kuti miregedza timbozvikwenya tichimbonzwa kuti nyaya dzacho dzinenge dziri panguva yacho iyoyo dzinenge dzakamira sei. Zvaburana zvanyandurana. Mukuru weMarch and March Jacinta Zindle Mangombese Zuma ari kunetsana na Prophet Obey tichafa mukanairi. Avo vanonhonga tsono kana dzave nyaya dzekuziva kuti kwakati kuchafiwa ningi muso akati achafa. So mushure mekunge kwaitika tsaona mazuva mashoma atabva kudarika, tsaona iyo iri kurwadza mwana wese wepaZimbabwe, Jacinta akaisa post achibvunza kuti why didn't the famous Zimbabwean prophet who knows all our days on earth and how we will die prophesy this. Ndo mubvunzo wangu waripo. Akaenderera mberi zvekare achiona kuti zvoni what kind of men of God keeps prophesying negative things. So many deaths happen that he never sees. What kind of deaths or accident is he blessed to see? Ndo paakaenda achingodzikirira achingodaro achingotaura zvakasiyana siyana. But prophecy iyi takaona hedu pana Prophet Obey tichafa mukanairi pane paikabuda pane ma prophecies avo vanga vakataura vachiti zvoni a boat to capsize with Zimbabwean workers on duty. Hatizozivi kuti ndo yanga iri iyo chaiyo yacho here. But nyaya iripo grudge kana kuti daka riripo nderekuti Prophet Obey tichafa mukanairi vanochimhanya vachiraramawo vachiita upenyu hwavo mabhinda uko kurarama kutsvaga kungwavha kwese vari munyika ino, nyika yeSouth Africa. But zvinoitika manje ndezvekuti vanhingirikina vana vaJacinta vakatanga kumacha vachiti munhu wese rowa pasi, kwere rese rowa pasi, zama rese rowa pasi, guma rese rowa pasi, vachitaura kuti hanzi zvakawanda zvimazita zvetinongopuwa kamuno maagrigamba. You know what? Tatotindivara tatone thick skin baba, nekuti unenge uchingonzi iwo uri chakati iwe uzopamba chototi iwe I'm not a grigamba, utonzi ya ndo zita rako iroro, I'm not a kwere unzi iwewe ndo kwako chekuchako. So it's something chekuti zvinhu zvekuti zvinobva zvadzuka zvorwadza. So Jacinta anga achipusha movement yake ari pamberi achiita zvakasiyana siyana. Saka vaObey vakazosvika pakuti tiri kuona kuti mwanasikana uyo akaramba achiita uyo ari kuita achapuwa mabara matatu, achashudwa katatu. Saka kubva musi iwoyo daka irori ndo parakatanga. Kubva musi iwoyo hazvina kuzopera zvakanaka. Kubva day iroro kwanga kwakungonyangwirana. Vana veZimbabwe vakacelebrate zvisingaite vachinzwa shoko iroro vakati wakuda kuti maprofita kuti Jacinta shamaregera izvozvo because chachakuitika ndikuti vamana March and March yakambosheka munhu wese baba. March and March yakasheka munhu because waikona kuti kana utori kana pabasa pako vanotosvika vototi panapa vanhu vese vari panapa vane mapepa here pana boti vane mapepa zvonzi iwe unoziva sei kuti vane mapepa vachibvunza your employer but aiwa vanawo mapepers avo vakava vane mapepa vanzi ndiwo wakavapa here mapepa acho. But you know there is no way ungati ndindikava mapepa kaindiri home affairs unzi aiwa iwewo ndiwaifanira kunga wakava applyira mapepers iwa kana vasina kunge vari kushanda panapa vane mapepers awaka applya iwewe havafanira kunge vachishanda pano. Saka kureva kuti unofanira kutoisa vane maID zvitupa zvemuno kwete kuti woisa vanenge vachiita ane work permit yakamboapply achinda anga ari garden boy ngobva azoya kushanda panapa ngaadzokere kugarden boy ikoko kwaakaaplyira work permit yake anoshanda ikoko. Kana zvikasadaro hatichazosekerere haachafanira kunge achiita se achishanda munhu iyeye. So maissues iwo anga ari kurwadza zvakasiyana siyana ende vamwe vanhu vanga vari kusangana nekurayiwa chaiko. Unozwa these guys are men musoro yayo yanyatsotora mushika. Ndo zvinhu zvakasvika pakurwadza prophet izvozvo. Prophet amene kuti vakarequesta mumweya because kana vatotaura madhezi akataurwa zvikanzi ngaangokontinua. So it seems like Jacinta wacho haasi kudzora tsvimbo, ari kuramba achizhindikita baba, ari kuramba achingobhogedzera. I don't know kuti zvichapera sei because yakanzi November gore rinouya here akaramba achiita yaari kuita adarike ipapo. Asi isusu we all know this guy kuti haazi wekutamba naye kana achinge akupa chiprofita chako. Unoziva kuti even kana vanhu vakawanda mapoliticians machichi macelebrity vakasiyana siyana the likes of ana aka chaiwo vakatombopuwa prophecy iyoyo. Vapuwa prophecy iyoyo vanozvigamuchira. Yes tunaro tokambobuda
but zvakazongoitika maitikire zvakazongoita. May his soul rest in peace. But now let's talk about the issue yemazimbabweans vari kupindura nyaya iyoyi. Ndo pandazoti aiwa pandiregedza ndifare ndibva ndangoonesa nemi kuti zviri kufamba sei. Saka zvikanzi aiwaka in Zimbabwe when you get profess you get arrested. Chekutanga hamene kuti vari kuzviona kupi. His God is focused on SA not Zim. Hanzi mwari wake anongoda kungofokasa neSouth Africa, hadi kufokasa neZimbabwe. Ndo zvimwe zviri kutaurwa. Zvikanzi the same prophet who said GNU will be the end of South Africa. Vamwe vari kutaura zvakasiyana siyana vachipindura ipapo vakaona musadaro. Muprofita anogona kungoyaka futi mukapuwa chenyu one by one. Samudherere zvekudaro. He didn't prophesy that Mnangagwa will want to stay in power until 2030. His God only see things happening in South Africa, not his home. Murukupanzwa here zvimwe zviri kutaurika pakashata, but I don't know kuti zvimwe zvacho munozozvifambisa sei muri yeZimbabwe, because Prophet Obey used to prophesy nyaya dzekuZimbabwe zepolitics, but ndakaona kunge vasiri hazvina amene kana kuti vakanyandurana here naMwari panyaya idzodzo, because pane madays ofuti paitaurwa chiprofita ichinzi chamisa what this vachinhonga mumweya nyaya dzachamisa, but outcome yakazobuda ipapo yakavhundutsa munhu wese. Unoziva vakawanda vamwe vakamboda kupfeka maprophecies, but you know, I am that person asinganakirwa nekungoenda ndichingononanga vanhu, but one day I'm going to ask my questions akasiyana siyana kune vamwe vanhu. Chiziva that umwe munhu ukamubvunza umwe mubvunzo anobva apera career yacho ipapo. That is the reason uri kuona kuti vamwe vanhu izveso vari kuti client uri kuti attack because sometimes unodedza munhu oda kutaura zvaanoda iye, tochitirega tikubvunze mubvunzo on behalf of maZimbabweans, obvunza kunzi mubvunzo yako iyo uri kuta. Some of them mwana unotanga atonyora kuti imubvunzo ikati usandibvunze obva toati right zvakanaka, tomubvunza imwe yaasina kunyora pasi kuti samubvunze futi, otoshamisika kuti ko iyi futi yaipi. Ona unokona kuti turi pakati petari munhu otokisira message kuti usadaro ko yaipi wakundita mubvunzo yakundibvunze ino. Vamwe vanobva vanyeberawo network hallo vazodzoka time. So ndo zvimwe zvezvinhu zvinenge zviripo zvinenge zvichingoitika, but nyaya idzodzo tichazenge tichizodzitaura. Prophet Obey tichafa mukana here vakamboprofita, vaimboprofita kuti nachamisa what this, but hazvinozenge zvichienda neipapo. Saka musanyanyairwadzirirwa sereki nyaya iyoyi. Tine pamwe kakusazotowiriranawo katakatozomboitawo navo semaZimbabweans nenyaya yekuprofita nyaya idzodzo dzematongerwo enyika zvisikasazobudirira. And ndiri kuona Mwari kuti he saw it, not saying it's a nice feeling. How fate will befall us all. There should be a way once someone foresees such things to prevent these tragic outcomes. But inini, you know what, ndiri kuita hangu kakuonera zvikuitika pane vanhu vazhinji, especially maprophets iwaya. Chandisina kufarira pane prophet wese anobudikira kuti achabudikira chiti ndakazviona kuti vanhu vachafa. What is the purpose of having prophets in this generation? What is the purpose yekuti tinge tine vakomana? Because iwo already naso wewe watiprofita kuti mangwana kuchafa nhingi ndobva afa. Saka zvatibatsira chii? Ndo basa reprophecy here iroro. At least ngapatiwo kambango macho mukaprofita wokakomana kazvamataura zvacho kuti zvobva zvanhingirina kuti tinzwisise kuti chichi. Because pane zvimwe zvinhu zvokuti tinozoita tini muri kungoshandisa musoro wegora kuti unongozoti nhamba dzechitupa dzako dzinongoti chako zvapera, mota yako inongoti AC what ABX chakadaro andozviona manumber plates. Mwana anogona kungokuprofita mufiriji mako mune madomasi. I see 2 tomatoes in your fridge. Vane rimwe hasla raizvita paPretoria pasera richinhu ungatsona rakazobva ipapo richimhanyiswa zvikazosati jairi ribva panapo. Ende vanhu vakadaro vanotosvika pakutokura nazvo. Saka kana muri kungotanga mukushandisa musoro wegora zvikuzobatsira chii pane ningirikini? So nyaya idzodzo ndo zvimwe zviri kuitika zvekuti tinozongopedzera takungoonerera kuti zvinenge zvichipera sei. But ndiri kuona Mwari kuti zvoni people lost their lives once in these tragic incidents are still mourning. Here you are being sarcastic and enjoying people's death. War in human behavior, you are becoming a monster. Karma will locate you if you are not careful. Ndo imwe nyaya iri kupushwa, imwe narrative manje iri kutaurwa nevanhu vakawanda kuti Jesita ari kucelebrate vanhu vakanhingirikina ivavo. I don't want to push that narrative zvangu because handina kuzviona maonero iwayo. Jesita ari kupikisana
na Obey tichafa mukana here, uyo anova muprofita akamupa chiprofita chekuti uchafawo. Saka ipapo ndo pavari kutira kuita se kubatana vachinita se hakungotira kungodhonzerana pasi kuri kungoitika. Saka nyaya idzodzi zvekutora masaidhi takazvipedzisira kudhara hatichadaro, takungouya tichitaura nyaya maonero anosiyana, version inosiyana. Kwamanzwa saidhi roro renyaya it's okay, garai nesaidhi renyu iroro, uyowo garo nesaidhi rake iroro, ini nondogarawo nesaidhi rangu nenyaya mataurire angu andinenge ndichingoda se ndichida kungozviita. And ndiri kuona umwari kuti don't worry, the same Malawans you chase them at Durban today, they are champions, and you cause saying everything starts in South Africa. Mumwe wari kutaura izvozvo, vamwe vari kutaura kuti zvoni must we also make fun of KZN floods. Ndiri kuona kuti nyaya iyoyi iri bit sensitive zvakanyanya, because vanhu havana kunyazoibata mushe. Vanhu vakutotanga kuti saka iwo totanga kuitawo mafanizire nemafloods akaitika ikoko nechinchichichi. So I think the best way ngeyekuti nyaya ngatiisire panapa, but nyaya iripo ndeyekuti Jesita ari kuzvambaradzana naProfet Obey tichafa mukana here. Zvamuchaitawo neinformation iyoyo munenge muchizondiudzawo, kana kuti zvimanzwira amaitawo nyaya iyoyo nedivi rematorero amaita munenge muchizongondiudzawo. Ndendiripo ndogara vazazava for your own information. Bye bye.